Zvodidi? Aise maraningi? Adidi, apo. Kuchimbondudza. Kwa unopfeka hauna hembe? Eh? Oh, wakaita sei? Eh? Okay. Kozi kana dai wanga uchida hembe ndaikupa. Short. Short? Alright. Ko t-shirt? That short shirt. But t-shirt ubangopfeka zvese. Unonzani? Evidence. Yeah. Alright. Rega ndiku wanenzara. Rega ndikuitire plan. Rega ndione kuti ndine ndire kuma. Short baba. But ndoda kutokuona wapfeke. Evidence. Ndoda kutokuona watosipika. Sapana panonzi baji. Heaven. Ndekupi? Bed bridge. Yeah. Look at that. Hiyo t-shirt ya udi. T-shirt ya udi. Kwa ine? Ya uningo singatodini. Afana kwandisa. Why? Ndo yiri. Oh, afana kwandisa. Wachita usati wanatsopora wakaita sei? Wakaita sei? Ndangu. Wakadi? Wakaita sasa wakaruma. Siki. Sadaro, unokuwara nesiki. Mushe makasimbe. Mushe. Hauna dollar. Naona angu unaenda. Muri right. Murise. Atafara kuone Murise ubedri. Adidi anasita mudarika nekuno. Magoni. Uyu anozviti. Murise. Alise marari. Mufamba zvanake. Muri kuita same bridge. Muchidaro. Yeah. Ndipo dollar. Big Force. Serious? Saka unofamba. Big Force munhu akunoko. Iri boy. Sawa. Zvauri wotengesa. Ndautokona wakapfeka. Sharp. That's what did it. Murise